Saka chikonzi ngachuyu kana akambobhadhara munhu hakuna mutemo unoudza chikonzi tinotaura nekusvika wapedza kubhadhara zvinodiwa zveshe zvepamutemo. Pane dzimwe dzatinozoshandisa magaraji hazvishandi, hunhu muridzi wavo dziri kufa mazuva ano nekuda kwekunaya kwezviro. Sabhu mumwe nomumwe ngaagadzire rhodhi paakanangana napo chikonzero ndo maintenance yacho. Ezvino zvigiredha kana rikatumirwa nogovernment napuresident kuti rigadzire rhodhi nguva ino, hakuna, munotoumbwa madhaka murodhi mupo chikumomo chikonzero mudhadzi mamugadzirisike. Saka rhodhi ngatigadzirei patinenge takagara papi. Manzwa zvandikutaura? Pawakagara sabhuku unopa kuti wagadzira bhozi nguva ino giredha arimbopinda murodhi kunyepa. Tigadzirei marodhi. Saka ndinofunga kuti zvanditaura zvakwana izvo ndipewo nyaya dzinoda kutaura toni. Ndinobva mati maakaenda kumusha munoda kusiyana zvinhu ndikati ndinozera musiwana handiti. Saka makazosiyana zvinhu. Taura tinge zvinhu zviripo zvakanyorwa here? Tisakaendera mberi tichida pamwe nomumwe kufungawo pamwe pamungamufunga haana kuzombotora achiti mama tidzokera. Asi wode anga achiti mama tidana newaiti kudii? Ndaita zvite bhozi titatu vane makore takaramba chimbogara kuzviti. Kwiko kwakuona kunobikwa sadza hakudi murume. Ndikubvunza iwe. Kunoda kukana ndisina mberi. Naiwa ndiri kuramba kati. Ndoramba neudaidzira kwandiri muemba. Tandine mastenzi 5 epa growth point. Mastenzi 5? Munda uniperiti. Munda. Mombe 12. Ngoro nato. Magejo 2. Motor wish. Bearing box. Food. Quando era já me como catuaba. Ndizvo. Ndakazvo. Taura tinzi. Mastendi ndine 3. Mane ndakapai. Iwayo. Inini ndakoi pasi. Ausati wakutaura izvozvo. Nyoresawo zvaunotaura kuzokusanganisana. Alright. Pangoro ndine 2 zveshukwani. Ngoro. Taura ndine 2. Mombe kune wane ndingatokwerito kwajakachira gorino renga sida badala. Ndanadzo badodza pero kutoza ngasa. Majetu zvichoka.
Toyota Wish takaitengesa kare. Story. Rainbows iri. 14 Mustang ne 1 nayo. Experience one. Yapera. Right, mwanzo zvanyoresa. Ndazvinza. Unotoukina. Ndikupokana nazvo. Hanzi ndikupuka nezvanyoresa ukunyepa. Taurai pamapesa angu ndopapi panozvanga taura. Chekutanga takatengesa mota yedu 1. Isitanga takatengerwa stand kuna sekuru. Stand yanga isina kuregistrwa kukanzwa patapedzisa. Tabhadhara 3 vakwaya amainini venumber 2 ndobvawapowa stand ipapo. Imwe yachona wabva watengesa havana kundipa mari. Ukona storo mastenzi yanga ari 2 wabva wandipa zvikanizo sezvo uchirima pako chiostendi vatisendwo pako nevana vako ndobva ndatenga zvidhina marata plani ndobva vatiti papako nditori naivo tichitoita tese ukanzwa ndichitofamba nemota ndina ivava but apa vari kuramba vari kuti zvonanzi havazvisive stendi yekuti ndiyavo imwe yacho tikatiko ime yama kutengesa zvikanzai amainini vacho vari kuda kuharara Unza zvataura. Ayo ni mama ndindo zviripo. Ndine mhuri dzakawanda ndakangogwadza mhuri dzangu kuti apa papa yo kwa turani. Pesi kwa kutara kwesana vakakona sura hapana mumwe wakashanda kutala ane mhuri yangu. Saka ndizokuto Iwe wakamupa papi? kumadzimai. Ndiwo ndakatanga kutopa. Nawakamupa kumadzimai? kumadzimai vakandipa pasati paya vanhu vakadzi kana ikoko mukadzi yewo namba 3 wachona ega anga asati auya mastenzi ari 2 vakati yangu ini neameni newe namba 2 yameni namba 2 vakatengesa vakati ndawira naameni vacho vari kuda kunogara kuharare ndikatenga zvidhina inini marata zvese ndikatengesa gomba retereta nemari yangu yandikunda kwacho vasingai kunobata gejo asi apo vari kutaura kuti zvonanzi zvoni havazvizivi pavakatengesa wishiyo vakavaka tunu Asi kutoziva kune 3 rooms andikatovaka. Dzakavakwa nemumwe wacho ndakashanda naye. Iwe wakapuwa papi? ndakapuwa stendi yachona iyoyo vakauya vakatora marata angu kumba vatengesa wishi vasina vana kundipa kana dhora rejigisi vachivakira mukadzi Kumadzimai? kumadzimai vanga vakandipa futi Ikavakwa? pakangovakwa tumabhoisika ivi Kungana? pane 4 Akukurota mari iriya? ndini Mombe dziri? Mombe ndanadzo zviva dzakapera kufa but mombe ndakatokwereta 1 mombe iyoyo kuna jakachera kuti rapera. Chindwana kurimisa. Watondipa chipachena. Ndo iripo iyo. Hanzi mombe dziri dzakapera kufa medhemu? kutaura kwokuti kuramba mhosva ishe mombe vari kutengesa zvanekudzeti unotoona munhu akuya achisunga mombe hakuna kwasara 1 iyo yavari kunyepoti zvoni imide kwajakachiraise kwajakachiraikwa kana vakudaroka vakuvhara nekuti kwajakachira mombe yandaizvaininika vaiti yakadzokera kwajakachira andinoti vakutora kuti yakadzokera nei Toda kuona vadhara but kungoita ndezvekuwirirana utunyoresa zvinhu zvimueya zvemumhepo usina mombe dzacho togova chii ibvunzo iwe zvake ndozvaakati ozinini ndakashanda naye vakadzi vasendakatanga kumwana asina kana chainacho vakadzi ava kutomda vaitoda zvinhu izvozvo Pastendi yacho yakutare kumadzamai. Mwakabudisa rapibhandira 600 ratabva. Ndichoshanda nawo mwakadziva. Iye asingashanda. Ndatomupa mapepa acho ndabva nawo. Ndatobhadhira plan vandamupa futi zvese mari 6 ndakatenda naye. Alright, zvisinei ndazvinzwa. Verenga tidzeni tange kushera. Tanga wazverenga ndibhoti First Mustang's Munda, number 12, Ngoro 3, Mabedu 2, Motkar Toyota Wish, Lady Box Refix. motikari irikwei? aipo Iwe watadza chinhu wachimwana waifanira kuwanyoresa zvinhu zviripo saka zvinhu uri kunyoresa zvese pana mabhara saka kana kuzvishiya kwatinozvishiya sindibatsira zviripo ndo zvangu stendi yekupona storo nestendi yekumadziwa mai
iyo amamwe 3 aya akuti ane mhuri dzake ndoye mhuri dzake mota takaitenga 6000 handina kana chandikatora kana wani kana saka wavingi kudaro wadi kungozvita mumba kwako mandibatsire aiwa ndati kuti kana kuti ndibatsire kuti azvizwa zvinokuta ndiri kubvunza kuti wavingi kudaro kana iwo wakuti chakazani kugarika nekukubatsira ndakadai waifanira kunyoresa zvinhu zviripo zvese wazvinzwa kwete zvisipo tosheya izvo nyoresa zvinhu zviripo tisheya zviripo zvacho nyangwe akadya kare zviripo zvacho nyoresa zviripo pane masensi 3 yemota yechingoro 1 nefuti nyora tinzwe zvekutaura nyora kanzura unyoro zvinhu zvekutaura chaizvo zviripo zvamunowira una kuti mundoti tishiye izvo kuti iye nendine wani aiwa chamira kunyoresa takushiya isusu mombe ndiyanditi tangatakweda haisati yapata iwaniwe chete yangatakwereta pane wani nyora wani ngoro itu Mota. hamuda pano Magejo. pakechi itu Very good. atilipo pano Futi. kuti wani Pane tiri masensi wari munda wari mombe tungoro tumagejo wari very good. Wari futi. ndio zviripo kati ngoro sai mukadzi wani asi kushata izvowanine yangashatisesa nobishasvika ikoko ndozobudza wopedzisira ndapedza kusheka mombe pei mukadzi iye chii chimwe chiripo Pane tumagejo. mupe wani kugejo Very boss. nditange ndabvunza shopu yauri kureketera mari ndeyekupi ndikukona serekaunti yako nemaroja mangari nefo weupini vangari yokona so okay mpe mwadzi wamani pamwe futi Very boss nefuti. isai murume Pane mundu. ndashiya kudhara munda mombe ndashienda kudhara munda hanzi munda munda une vana vangani varudzi mundu andigona kukupa wazvinzwa munhu unoenda kumukuru eji yako wanzwa handisi kuda kuti ndoda kuti ndinosheya zvinhu zvife eji yako ndianditasa une makore mangani 31 dai eji yako yanga ichitaura kubva pa 6 zvichama pa 50 chienda ndaiti kumuroniona ndisvika kuti apa una mundoaveshi chikonzero pane katotaura ndikakubatsira navo nikokuti ufu anofanira kudzichengeta vana vavo ende vana ivavo munhu usikamashedzi kunamutsinzira vana vake vane vari mumunda imomo hakuna mwana musikana hakuna mwana mukomana hakuna mwana musikana owira right zvapera kaitaure pano zvino right iwe wakatiuya uchamuda wasununga kuita zvaunoda pambongo kavana mbongo kachi makawakanaka vakarima kufamba chezvo pamba unobva edome wazvizvo ndipo unobva pano wapedza kuwana zvako zvese
Motikari yakatengesa mwedzi wapera iri apa nochandokwanisa motikari unototaura tingesara ndoda kunyatsoenda wakasunga wanza zvinotaura zvepamba ati kunokudzinga pamba unonyatsoti end of May wanyatsotora tunhu twako twese ndikwaunobva pamba iwe kicheni imba yevana ndiri baba vangu semunhu ane mhuri naye zvinokuripa anogona kugara ari pamupari ishemutaripa tinoitonga vamwana tikazvara kutaura bati zvazina kuiva bhozi vana vanavo vangu enge kana pane munhu akana kugara kwokuti ndozvenyu asi mitemo taita sei wanzwa here mitemo tataura tapedza kana uchigarako zvokuita zvekuseri zvisiri zvomudare kwete hazvina problem sindikuida kuchengeterwa vanwani zvanzi namama makungotengesa uchi handina kana kuwana chegumi unoti kudi nazvo kungotodzedza nyaya sekutodzedza kuno kuti zvisifambi but hainimo handina chanditori nazvo zvokuti kana kuti tiuya kunoku kwangu kutongouya kwokuti munhu andashedzwa namambo paane nyaya kunokumama ende pandikatobuda kwacho ndichisvika bani masamona kutozanga ndatonoshandira kuperiti fertilizer kuti kuriena godzimwe mafitilizer vanototengesa ndakatongosvika ndikudina mama zvavakuta kuti motikari ndingamotengesa meka zve zvakuda ndarima gozi inini pafodia iyo yacho ikushandwa che toripo ipa saka handina promisi yandokwanisa kukonzerta ndokunotodatengesa kuti pamari ndaifunda ndichibatsirana waifanira kuti shuwa mangwani hamene kuti munganditoudi chikuda kugutira ndichimene kuti makaedza kuisire mari uchava kuwo mani zvandingakwanisa kuita pane zvandasiyirwa zvacho bheri bokisi racho ngavatora handikwanise kutora bhozi rinoita less than simoti ndakaitenga 6,000 rinoita $200 handikwanise kuritora saka uda mari ndavandipo 2.5 bhozi mukadzi wavo ndiyakatondudza kutoti motikari tatengesa tikaisenge mari kumafertilizer muudze mutupo wako kana mutupo wako uchiudza muudze kuti tipe mari muudze muudze kana aiwa kana muudze mutupo wako anzi kusho ndipei mari aiwa shumuke kupa mari ndaenda nezvakawanda handine kunzire kutotori handina chandinacho hanzi handina chandinacho zvokuti kana kutorima kwacho kwandingananhira mumwe wacho zvazvakangokonzera kana vasina chavainacho ndichangotovara ndichiwana kwandichienda taura iwe upedze handikwanise kuvaregerera fetreza vakatenga vakarima fodya mumunda saka mari yemota ngavandii saka taura zvaufunga taura zvokupedzisa takamira ndavandipo 2,500 pamota iwo end of May hanzi ndipo 2,500 end of May daindakarima fodya ndaivapa mari zvino manje vakadzi avo vakaita mutauro yepatokurima mumwe achiti afudya inini ndeyangu inenge vandasiya ndakataura chitora yes manongoroti zvakaonekana chaukarima handina chandingarima ndakati ndatosiya kuti kana ivo mukabvunza kandarangutsukongoti ndakazura handinanga kutoita ndagarawo hapana kutsva kumusananchi nekutuka zvokuti pane zvinhu zvitoro zvatogova zvacho izvozvo vamwe vachatoya chiti chakatanga chitenda sei chazoenda ndaona kunge asukakavara munhu ndikuona kunge pangati ndaona bheni bokisi raitoshuwa zveenderana asi ndaifunidza kuti amai dai vatambira bheni bokisi uyo anozochagoni mari yekutoperwa pamusoro ndazvinzwa zvezvo ndazvinzwa asi ndakamira kubajajimende vanje usina ndikatomira kuti kana vapedza kutwara vese vachikaita vanhu vanofongwe kuti vakoshana ndichinzwa chibvunza chitsvaga kusolution inokudi wozi kutonga vanhu kuti vanhu vanyatsogutsikana munhu anofanira kuti kana achida gedi anofanira kuti no mazuva ataura mambo andifadza ine zvandibvunza saka anoti avabvunza uyo akatipe 2,500 akaramba bheri box ichireva kuti aramba zvinhu zvaangakwanisa kuti aitise atorwa saka no problem saka isusu tine mutemo wedu watinozosevhisa usiku wamunosevhisa ini isusu tiri kupa 4 months kubva this month kusvika kupa 4 months pa4 months unobva mari yauchabhadhara mudare uyu uchamupa 1,000 mambopa muri manomesera because mukuona kuti chii
nhamo yedu kupinda izvezvi yakakurisa handina kana chandinacho ndatera uzo zvakutaura aunonzwisa language yavo asi kana mati pane zvinhu zvasara matore hazvisiri izvo unotsvaga isu kana takuti unobhadhara 1000 mutemo mudare hautaura kuti unofana kuya nemari ye1000 muno mudare unza zvatokuta toda kupudza asi mutemo wekutonga ndoziva zvazviri kuita ndezvekuti handimukona dzimwe mhuri dzese hazvishamise mumwe mangwanani ngachiwe ini handina chandikusana chipapa zvinhu zvese zvokupera mberi naiye kumba kwake handizi ini ndatoshaya ndachandawana handina kana kukubva sosi yekuti ndowana $2 pamwedzi ini zvakanaka ngekuti atore nekuti ane vana vangu but kuti mumwe azvinzwawo izvozvo zvekutaura atoobvious kuti atoziva kuti kuti wewe zvasara zvacho ati zvangu ari pamabhezibhokisi bhokisi racho rairi zvingori ningiriyafutika vakuda regainipadikini vana ari kuchengetera asi sauda kuti achengetese sefungawo anofana kuisa mari kuintaneti usaenda usamuiti iwewe maitira wakutaura mweya wamwari uri muwako wakabeterana hakuna kwaunofana kuitwa maintenance because iwe takupa mafounu wauri kutochitambira makupera kumwedzi ipapo ukadara hausi kumuda ida vana vako ndokuti udiwe isepamusoro handiti muri kunzwa vacho kuti madzimai akari kuuya zvinhu izvi ndakazvishanda vakadzi ava vasati vauya handiti muri kuzvinzwa vasati vauya ini ndikarima futi ndini nesimba ranguukaonwa nuyu wanga asina chaanacho akasina chaanacho akanga ane akanga ane kambhedhe kekuyeeta chete negombesi 1 pakoya zvanoita zvimumeseri zvakaita zvedu tese munhu haarambi kuita barika asida kutaura ndichiti pamwe pake wetonga usira mwari iye usaite tima zvauda kuti wauda kuratidza kuti hauna tariro yekuiva urunza panga ndataura 1000 atisingataurira vanobhadhara nhasi kuti ndinotomupa grace period yekumutaura kuti pamwedzi unofana kubhadhara $70 kusvika yapera wozane vana ipapo ndiupanzwa ishe kuti muti handizoni anochengeta vana seipapo kumba kwacho anogara iye anogara 7 sadana nemarambana aiwa kusaka zvekuti mari yacho ndindichiwana kuti teerera unzwekamwai mwana inzwakai kana ndichishaya chindeitoziva zvatikuita ndakuorudza wapuwa dzedza unokoreta mari iwe every month ndozi muchengeta vana idzodzo hausi kuzviona apa nyaya yekuti musasenzisa nenyaya yekuti uyo akaita barika aiwa chiri kuitika handiti handodzi kuchengeta vana ndiko saka inini ochanguti handakashanda chii izvo zvinhu zvesapedza oraikuti kana zvichengeta vana iwe hausi kudya here iwe hausi kudyawo here izvozvo uyu murume wako zvikamufana gari ngokudambudziko ramunoita ndokuti munochengeta maproblem ukabvana paiwe ukaenda kumaintenance wareva kuti iwe uchitambira mari yati kutoziva kuti isiri kutambira utoziva kuti every month ukona paforum aikwani chii mari yacho unongoti imari yaukona pamwezi $60 parumu mari $60 ndiani ari kurarama kana pakuwana $60 pamwezi chitatokwana odzoma kutanisa mari pamwe pano usirikani kutaurira musaite mashoko ekufaka kana kudzwa nomwe munhu tasaifoka seupenyu wamupenyu kuti muchazoveka ende munofanira kuziva kuti munovasidaimaaoa maita vana vese tokutarisa zvisezvo itatonga chinhu chiziva kuti murume wako munogadzira masuicide ekuti vanhu vasvike pakufa kana kuti munosvika pakuti munhu anomwa mushonga akundika kumutaura 1000 mutemo udare vachauta 1000 anobhadhara kupeta anobhadhara pa4 months ndopaanotanga kubhadhara pamwedzi pega pega anenge achibhadhara $60 isiri kutaura kuti mugare zvakanaka kana chikutongai tofanira kutengai tino rudo rwokuti muri vana vangu kana vachitipa musha wemataura mangu dai mamumba because zvichaitika ndichashaya mariyo ndoitora hauna kuonenda mambo ndiye mwachete akatonga nezuro hapana kunombochembera patataura nezvi straight ndakupa 4 months dzokutanga kubhadhara 4 months apera otanga kubhadhara ende ndakuudza ukapota uchiti mimi muchiti uda kumupfidzisa pane kuti mupfidzisa nekuti akaita barika but anofa vana vaunawo vanosara vasina baba saka iwe ukatadzaza zvatikutaura pana pakati rega ndikutaurire usadzidze kuti ugadzirwe imba yako novamwana imba yako ngaimire wega wanzoka itauchitarisa kuti imba yako ngaimire wega ukatarisa vanhu vese vakusaida hapana asina matambudziko panapa kunonoka chite kutorai muchiisa pamunhu usina matambudziko wanzo unoona kana ndichitaura nevanhu ukawanda kusvika muno ndaitaura masabhumai vaisopanzapa totaura zvinhu zviri straight nozvinonyaka zano zvinogumbwa nokudzora kuti vanhu vave vanhu mumwe chete hakuna stori yangu yakunhu akaenda aenda wanza zvanotaura hakuna stori yemwe ende rega ndikutaura imwe nyaya yekutatonga nhasi chazoitoka seni chiti chazoitoka paunobva pana paipa 6 months unenge wari oriwa
pachiyati nyaya mastendi iwani anongodzoka muzita mwana vapi ivanga ukuzvinzwa kwete kuti ngaikuudze nyaya idzi dzinokodzeresa iyozvika asi makamboendana nokoti vakaenda kasingaperi saka imbeini hapana kwayaimboenda because muupenyu hwenyu papa ukarega kurara neni itiranai rudo musati maenda kuno zvakaita itiranai rudo vanhu vese vanotadza kunonoka chete kubatwa havasi vanomhosva panyika asi vanoregererana una nhama yekwayona sisi vacho uyai pano chovha iwe chovha zvatataura kumuna wazvinzwa ndosisi vacho handizii wazvinzwa zvataura ndazvinzwa pane ndinowana kuzotaura ndaida kutaura kuti lini namepi muri vanhu vamwe chete hakuna kuita zvinhu zvokuomeserana ende kuti mune vanhu mune vana kana pamari ndaida kutaura kuti munyin'ina iwo yetu kutombowana imwe mari kune imwe imba uchitoroka mari kako uchichengeta mhuri yako uraiti kumira wanzwa zvataura mama ndazvinzwa ndogara nawo here vana aiwa mugare ndiri kuda kuti vana vangu vagare zvakaita sei vana vangu here anditi asi ndoti vana vagare zvakaita sei zvakanaka zvinova kuti uyu munawo ari hongu pakuti anoda kutemana denga wanzwa kutaura kwatiita kunoti takaimba chikonzero tatimba ngaadzishandise kusvika vana vaita sei vakuru zvinonidekera kumaintenensi aiwa izvi hazvina ndofunga uyu pane poindi yake kauyu mama ari kutaura kuti inini pamota sezvo inini ndakafenda ndino chandikaita sei chandakawana vakadzi vakatozouya mumashure nonge tashanda motikari ndo pane poindi yake kuti aiwa murama uyu sezvo vakunina vari kutaura kuti handina kana kwanditomboada kana chii kana kuti ndiitewo sei ndimupe wanzwa zvataura mama ndazvinzwa nindiri kuti mwanina wako tamupa stendi kuti achengete vana dziripo dziri muzisamani anogara nawo mapepa mastendi ndako ari muzita mako anogara hatisi kuchinja mastendi hatisi chikonzero tatarisa vana hatisi kuchinja mastendi kana zvikanodii zviri mako ndataura kana ukatonzwa zaenda ukoti msiku pana pandirongofora kuna provheti wapedza kuchinja zviite asi ndiri kuti inini chengeta vana namastendi ako wanza zvekutaura wanza zvitaura maikuwa ataura zvangasingapfuudza kuti zvachataura hatichatomboenda mberi tatopedza nyaya iyo ende iwewe kana kuno akakutadzira kana kuno mumwe wakufunga ari kusera mudarika mepi akambobvisa umandara unofanira kuzvitarisa pamwe pacho unofanira kutongotisira mwari pamwe pacho unofanira kuti utore kana sisi wako kana ndiani mugare pasi muonesana muregererana hapana kwamukendera wanzwa iwe ukambotoronyaya inini kutoya kunokuka ini ndindakavaperekedza vana uya achitorora akakutora inini ndikatoperekedza munyina wangu kunoita urori takatoita mune zvakanaka zvinhu zvese zvakafamba ndofunga 2017 bamunini vakakwira mudari vachida kuramba uku ndikataura tikati bamunini kuramba nakuna kana chakaipa mazvaro vana venyu chii chamuri kutadzirana takavadzoreredza kusvika pesa apa vachigara vese ndauda kutaura dzimwe nyaya dzavo waneta here kudzoredza waneta here pesa panaikanemaandina kuneta ramba uchidzoredza akwaya kuseni ndakayasvonda yapera vese vakagamuchirwa tinowirirana vanhu vanoregererwa ini toda kukuudza bvisa tikura kura kwasunga musoro zvaukuita kurambana medu hazvishandi nyangwe takatotonga musi uno pana hazvishandi muri vana vadiki sitereki tarisai kwamuri kuenda ndapedza ibva yako